Meri masaiti na rent masaiti. Kipi begir? Alright. Vamos só deixar caminho. Vamos só levar aí. Kenda kwa na masaiti. Wasa ni yeye rent. Wana wasikana watatu. Mwana wale pati pe ugari. Minda yekumba ina mtawo. Mtawo uri kumba uri kuma garden kama irrigation. Ndio kune dambo si. Takapaona paka ngaparuzi na awanda zinda kapa mo. Pati ya kutengesera washo aba ya zitongonya. Meri aitaka pa mtu kwenye mamota. Pada mtu mwenye mambo anaopoa katengesero. Pakutengeza kwacho basa la pawa na ndio mukutengesera mundu wacho wangu wali watu ne masimisha wakatoyera na pasuti mundu wasenge saka akoma na uyu akati susu mundu wetu tuuda chazusera ayo Mariamu ndio mimi naweza jecho ini makona mzandewa mundu kwa masaiti akatengesa ndiani awa ndio baba wangu alipotengeneza mundu ndio na masaiti mundu wewe muri ukutekesa mundu wewe kutengesera kuna awatesa mtongo right then Maria kazi mwakapata mtongo manya mwakapata Maria 1.7 singewa mwakapata ji 1.7 right mama baba pale chiwako kana chi hapana hii makati nikosa kusema Maria kile Mwanzo tusira rini. Ya, pamusoro imambo mtasi. Mari sisatati na site. Mari kudzosera ndo kutaura patataita nekuti pakauya ndifungoti koma. Wakanga wachiti ndifungoti ngawaite zvekurenda. Kurenda nemayeza shankata watakana chisu wirirana vangwati kuma 14 years vanoti zviitira so chikumbiro chedu chacho togara pasi tokwasa kuita kanzatu since tisiso takayachi mari yanga ikatoshandiswa natete sasa chato chikumbiro chete pamari makapiwa mune mari waikupa mari wainifaka na Papa wainipa 300 wakazonipa 600 wakazonipa 400 asi munda usefemi takapiwa sake pa saka iwo pendakapenda ndikupenda kutamba kuno ndikuenda kuvunza mari yangu kule mkoma takatunda saka takakutorera munda ndio wangu takapiwa pake pa makatengesa pei pangu ndipo pamupenda katengesa akakupa imunda ndiani na baba angali pondiana anoitesa chinhu alright wamwe muru wangani wasikana kuwana muru wangani muri 3 wama akatoa kama masiku zote pakapiwa baba ndio pakaenda kwa alright nduzi mai imi muri 3 wa mwana sisi wenyu wakapiwa baba ndini sisi kozi yanu nditera masire akaruka wapi akatopuwa pake parodi mwana wake kozi yau mimi nongo ndiye chipetisimu akatopuwa pake ndibaba alright saka ndewabereki sekuru baba sakashaika saka baba washaika ndikungani 6 years takamokwa tiri isusu wasikana tisegera ndangosara hapana kana munhu akadai statement yotaura matonditaurira zvakawanda statement yakutanga kutaura yatonitaura zvakawanda
Matonditaura kuti makazi nababa iweri mapa asi musazotengese chimini. Saka inakita sekuti indirectly uritaura kuti uritaura kuti munda ndewake akapiwa, iwe ukapiwa pako pekurima, yakapiwa pake pekurima, asi makazi musatengesa. Saka issue iripo manje haisiri yekutengesa, issue yekudzosera munhu mari yake kuti uyu aramba achirima pamunda pake paakapiwa, sekurima kuritawo pani Window yana mbele kwa masaiti. Makazi makapiwa uzi murime amuna uzi muite sei. Saka issue yenyu ire stake ndekuti mundu wakatengeswa. Ndo zvamuri kuramba ini kuti mundu akutengeswa. Asi kuti kusina kutengeswa unoramba uri wake kushandisa. Ndokuti ndo zvamakapiwa navabereki kuti muite. Because munhu umwe naumwe akapiwa munda wake wekushandisa. Saka isusu pakazotonga nyaya yawo atengesa munda, mwana yanjadzi akazoti sinzi anga atengesa munda aya mari yemunhu. Inini ndandafunga kuti kana iye akataura nasekuru angadziumba kwamhai woita kasidaidza nasabhuku kuti ini achagoni kurima aba. Saka ndandatengesa munda zvikazi aiwa zvikandai usingagoni kurima aba munda audini hautengeswi. Saka uyu ndo pakazoisa poinde kuti ndochirima hangu ndochiioni nangu ndochitora munda ndodzosera mari yeawo. Makati munda hautengesi, makazi musatengese. Munhu akatopara mosva. Iwe hauda kutenga sei? Iwe wakataura kuti musatengese. Mhiko yana baba, wana baba wakasiya wataura kuti minda takupa irimai, asi musaite sei? Musatengese. Saka kutengesa hakuna kuzi kutengesera imi pachezvenyu kana kutengesera outside. Akazi musatengese. Saka imi mada kuutenga sei munda wakazi musatengese. Wamurumira mudare muno muchiti akazi musatengese, asi ndini ndada kuutenga uruti manje. Baba kunobatsira kuzvisira urima asi kutengesa. Uyu siyaya ari kurima munda wakazari. Munda wasotengeswa. Nekuti ndo zvamakasiya mataurwa navabereki. Iwewe munda wababa wako rima munda wababa wako asi usatengesa. Iwe urima munda wababa wako hazvipi kupi mvumo yekutenga imwe minda yakazi musatengese. Because kana wakutenga munda wakazi usatengese wakutochikorawo chibvumirano. Wamo munyaya. Because mukadaura mukuendera mberi nekuti ndakuchibhadhara hangu nditenge, it means kuti nyaya yekunzi pakazi musatengese hapana. Because uchazotengesa kuti ndada kurikavha mari yangu. Because dai mamuriziva kuti nyaya yekutengesa yekuti musatengese iripo, mudai makangoti semhuri ngatimbokontribute dzosere uyu mari yake. Uyu iwewe shamwari kontinya kuchengeta chii kurima munda. Asi nyaya iri kukubhowa iyi inyaya yekuti pazoita kamuzodo. Kamuzodo wazouya asiri kwamasaiti ndiwo wamusuda kuti atore chii. Saka mukati zibheta isusu kana muda kutengeswa regatitenge isusu tirikuda tati chekutanga condition number 1 munda wasotengeswa. Saka kana usotengeswa munda handizo hapana anogona kuutenga. Saka chiripo ndechekuti chii chibatsirai wakaiya mari kuti mudzosere mari yakamuzodo. Usagona kurima hande excuse kutengesa munda ba. Because condition yamakapiwa ndekuti mina uitei Tengeswa. asi chandaona ndechekuti imi maisa condition yekuti wabereki wari kuti minda itengeswi because mami nebesti kuti munda wacho mamuri kuda. Because kana makuzofa kuutenga imimi asi mimi murumira pamberi pedare kuti minda yakazi itengeswi. It means minda ndii mamagara muri kuida. Saka isusu tichastika kumawedzi amataura minda haitengeswi. Chibatanidzai mari mudzosere kamuzodo chii mari yake. Imimi tete Muramba mujirime. kamuzodo iwe chiripo chacho kuti unofanira kudzosera mari yako. Ava wese havana basa pamunyanya yako. Ani nyaya akaya mari yako ndiuya nacho achamubhadhara sekuwana kwarudini kwari kuita neiwe kunokugutsa semabhadhariro avangoita vanenge mabhadharo 3 2 1 4 50 40 pondo handiti izvozvo achangoitawo izvozvo kusvikira mari yako yadii yakwana. Asi munhu auite sei iye imimi mai chamungakwanisa kutoita kana musingakwanisi kurima kuti kamuzodo chirima munda iwowo handiti for 3 years
or 4 years uchidi uchirima kuti udzosere mari yani yako. After 4 years munda wadzoka back kwamuri. Ari kurima kamuzodo haakwanisi kutengesa munda, haawaki chinhu ipapo because hapasiri pani. Ndiyo imwe chii option yekuti kana musikakwanisi kumudzosera mari yake chimupai ashandise zvinoenderana nemari yake. Asi muhamanyorana pasi kuti ndozvatadii, ndozvataweka sabhuku ishe ngawazive this thing. iye matinonzani sekuru awo hakusi kuti ndakavatengeserwa kuti ndikutanga kuvatengesera. Sekuru awo vakatanga kutengeserwa ndibaba wedu. Baba wedu washaya mari yekuti wana waende unotorwa kwamai wavo. Baba wacho akaenda kuna sekuru. Sekuru ndokumira kundibatsira ndaita dambudziko ndanotora wana wangu. Sekuru akataurira baba, vakazonditaurira mari ikabviswa, wana wakaenda unotorwa nehanzvadzi yake. Imari yasekuru. Ndobva tagara. Baba wabva aita futi problem. Obva aita futi kuna sekuru. Sekuru ndokumira kundibatsira, asi ndokuwedzereka mukati. Wabva waidzirwa kapisi kaya. Sekuru ava vakatowaka. Ipo pano. Ekare. Saka ipapapo role yacho iyo ndiyo yanga iri role yangu, role inogara uku neyakawaka sekuru neni. Saka in other words what you are trying to say, muti presidents yakasetwa kudhara kuti minda inotengeseka. Ona akatengesa. You are not the owner. Murizi ibaba nditi akasiya atengesa. Baba wake ndiye akaseta wrong president. Ndiye akatanga kutengesera uyu munhu. Okay. Kwete baba wenyu. Mirai mivamutete. Mirai tete mivamumo. Imi tete amumo. Baba uyu hakuda kutenga bheki. Baba wake ndiye akatanga kusenda wrong president. Ndiye akatanga kuviolate mutemo wemhuri. Kuti munda udini iwo kaza utengeswa autengeswa. Asi baba wake ndiye akatanga kutengesa munda to the same person. Ndo paakatowaka. Kedewa sawamuti tete. Ini pamsoro. Ini ndikuti baba uyu akatengesa munda sikuru masaiti achiripo nyaya yebhayatomomesa. Wazoti alright zvangoda kutora chiwana achiripo muridzi wemunda. Sekuru masaiti. Bachingoti alright sekuru saka basi mezera kuti pachi paimwe ndipa. Mirai tete paakati zvoda kutora wana chitengesa minda mari haina kutorwa ndisekuru masaiti ba. Mari yakatorwa ndiani? Ndati mari yakatorwa ndiani? Ndi baba wiko. Mimi kutanga tekesa munda wani? Munda wani? Wana wangu chinotorwa ndewani? Wana unotorwa ndewani? Ndewani? Munda watengeswa ndewani? Ndewani? Saka akatekesa munda ndiani? Ndi baba wake. Because akatengesa portion yake yakangapi. So the condition yekuti munda watengeswa baba manyepo. Wakatombo uyi. No, kana iwe baba wako iwe akakwanisa kutengesera the same person munhu ndipo atowaka. Andi iwe uchiti umwana utengeswa munda utengeswi nditengesere inini. Izvo aramona here. Kana kutengesa chitengesera inini. Munhu makampinza kuyati. Makampinza kati mkamdodo kuyati. Kare kamdodo amukati akatowaka. Ende lendi yakawaka ndiye yababa wako iwe. Uyu akutowedzera pane kamwe kakadika pane yakatengeswa ndibaba wako iwe. Asi iwo habuya mumwe muchitaura kuti lendi haitengeswi. Asi iwe kana uda kutenga unokwanisa kutenga. Hakuna zvakadaro. Kamdodo taura kuti. Kamusoro ichangamiri. Makurukota yangu. Chokwadi zvekutaurwa. Ndaiwirirana nababa masaiti sekuru. Mwana wake baba uyu yakazotora kuti inini ndoda kuti ndinotora wana wangu paatezvara saka kurudiwa pfuma.
Saka ndikudawo mari, shuwa ndakamupa mari. Ndakanzi mari haichange yatambirwa avasipo hamino kwawaishanda asi vairemekedza musikana mukuru. Saka vakauya tikapanana mari, shuwa vana vakauya vanga vari vairi vachiti vadiki vasati vasvika pawaya. Tati gare garei ivo sekuru masaiti vacho semunhu wandaiwirirana naye akabva angondiisirawo kai vabva nditengeserawo kamwe kai kanzvimbo pazasi. Saka ipapa ndo pandandiri kurima. Ipo pandakatengeserwa nasekuru masaiti ndo pakaganhurana nemunda waMary. Saka ndo paMary akazouya ari kuti ndine dambudziko rangu. Saka ndikatanga ndichinopanana mari yacho iyi kusvikira 1.7. Saka ndo chimiro chiripo. Okay. Saka handika maona yacho. Titese. Because denda ndiri chitsotsi pachiri tete. Chitsotsi pachiri. Munda waibhadha 200, 300, 200, 100, 100 kusvika kuchii. Kuita cumulative value ye 1,700. It was then. And carry up. Then mfana wakada uteka advantage manje. Yekuti handifungi kuti munda yawo ndikati nhasi unoda kutengeswa unotengeswa 1.7. Munda yawo unotengeswa 3,500. Saka uyu nenyaya kwaavoida uda kubhadhara 3,500. Akuti iwe tete chibva asi ndakudhosera mari 1.7 yawakanga wakabhadhara. When was the man paid? 1.7 wakabhadhara warini. Ndakatanga mubhadhara muna 3 September. Tikazopedza kumubhadhara muna December. Gore rapera 24. Kuto pamwe ndikadai ndakatomborima oda yanga isiri nyaya maendereri kuita. Pamusoro weshumba panhau yemunda irutawa ndeyekuti inini tatina masaiti. Panyaya yemunda takaona kuti takakakuleta makore angatawo kusingarendi. Ndachiona kuti ini hangu anongoya kana sendi kana dola chepandina kuya. Ndachiona kuti rendi nemakore ari kutawa akawandisa. Izvi tiri kuitowa nevakomana mudini mukuzvara kwedu. Vanozoshaya pekugara. Saka ndachifunga kuti kupaisa mabhanana. Ndapaisa mabhanana autanga kubereka mabhanana igore. Autanga kubereka ndinangoripanda mari yani asamutongomayambishana mbichana. Ndio zvandakavolontiyo pane 1. Handina kuti munda ndiri kubhadhara. Ndaitoti kutoti usati mahara iye samutomoti asabvisa mari yake mara nemari yake ndiyokana natete. Ndokuba kana sendi. Saka ndachiti kuti uchitwe 14 years kurent. Uzwani yapere mwana watete. Mwana watete pane nyaya ndepekuti iwe waisa mabhanana ako. Handiti. Wobva watanga kurifanda mari kuna kamudodo. Handiti. Munda unenge wawari. Akuna mbuzo. Munda unenge wawari. Apindupindira. Yatuzvizwa ipo pakushuma. Kuti munda unenge wawako. So indirectly uda kutorera tete munda. Taking advantage of one's misfortune. Mapano patete mari asafunge nyaya dzekuchekeresa munda. Inini my only suggestion. Uyo utora nyaya kuti akanga azashandise for how long? For 14 years. 14 years. Ndiye akanga 14 years. 14 years. Chimbodivida 14 years. Chimbodivida 1,700. 1,700 divided by 14. I'm sorry, ma'am. Mira. 1,700 divided by 14. Saka uruntaura kuti kamudodo ari kachibhadhara munda $121 pagore. $121 pagore.
Nakabanya $10. ini ndo pandakaona kuti zvawandisa saka ndakachiona manje kuti tikapaisa mabhanana no isu zvatokwanisa kuita hazvinesi handikaka mutodo ndiyakanga pacondition iyo angaka pacondition kunana sekuru ava saka pakatarwa nyaya yesabhuku bvazomboda kuti madini kumupa kuti arime mabhanana for 5 years saka uyu ndo pakazoti makore acho 5 years munda unenge atowawakeka munda plus munhu anenge samabhanana saka ndo pakazogona ndiya kuti ko ndikachimupa hangu inini mari ndobhadhara mari yaona samutongo pijana pijana ndochirima hangu pamunda imimi wamto yenai imimi mai ndimudedzere nyaya gadzikanai nai kamutongo simukabamo iwewe uri comfortable at least how much pamwedzi kuti mari yako ite sei kuti mari yako ikwana ndichitarisawo kubhadhara kwandakaita September, October, November, December ndo pandakakwanisa mupawo mari saka vakakwanisa kundipawo 500 zvokurumidza kupera 500 manje haichaiti manje because iwe considera kuti pawaita zvawaita izvi wanga uziva kuti munhu wari kuita zvoita izvo uri kubatsira dambudziko rake rainaro noti kuti munhu ari kutengesa vhaundadi kungoda kuti ndoda kutengesa just because munhu anga ine dambudziko ndo rakonzeresa kuti aite sei ende dambudziko iro harina kupera dambudziko iro harina kudii harina kupera richingoripo nanhasi and that same person still needs help saka kuti umuti zvaakaita ipo pari pa kuti umuti ndipe 500 pamwedzi uneoni urusenza ipo ngatidzike pa200 ndovabvunza kakutusira uzokusaka zvokusaka unoita kuti zviite easier why because ukaenda kucivil court manje ukaenda kucivil court now civil court anobvunzwa kuti unokwanisa mari iyo kwaswa ndokwanisa $10 pakangooma pesi aiwa ndosaka ndoti isusuka ngatite zvinhu zvinorerukirwa kuti iye kana ari kutsvagawo mari dzacho achibhadhara kana kutengesawo musika kana achita sei akwanisa kudusira chii mari iyoyo isingavhaita unga murwadza because I think iwo tese tikuna pane dambudziko riripo kuda kubatsira zvazvadiya zvoti ndipiwo period yekuti ndirime sei kana kuti 5 years 5 dzawandisa 5 because waindikudaro kana mabhanana achiibva ne1 year handiti let's say waisa 1000 plants waisa 1000 plants yo dzawaisa 800 right tochiti no iwo panokwana kaunda sei zvoita nditwakunyika munda wekunyatsotora chokwadi pambe pamwari munda wekunyatsa kuuradzika kuma 1.3 plants kutaura chokwadi pambe pamwari saka ndosaka ndashandisa 1000 ndimbotora chokwadi ndati 1000 plants tobva 1 year handiti atoita we are talking of kuti ari kuita munani akuita muna 2026 27 handiti this 2025 saka 2025 2026 ndatopa allowance 2 years handiti adi aita handiti asi 1000 iwawo ngoma 1 inoita mari zvinodependa kuti ngoma chayakairudza dzakazete average price ngoti atimboisekana kuti pa$5 to $60 $5 so meaning kuti paari kutanga first harvest yake after 2 years $5,000 musecond year he's going to get 5,000 from that piece of land muzivichi second year third year he's going to get more because anenge mabhanana anenge achichi anenge achibuda kaini wachitodi handika so it means kuti time ichatorwa neyakaibva neyamwe amunhu is shorter than the 1-2 years ndikuti nezvacho and saka we are saying kuti second year atom 5,000 third year watongoti 6-7,000 and toti fourth year andikakona saka chiimagine kuti from 1.7 to almost around 15-17,000 aitwa
pamudava pane kutoda kutanga kuiswa fishi mvura ndozi ndo wagara unga usina saka ini ndangofunga kuti kutengesera kwandandaitwa No, ndaivandaisa mvura mvura yemdotora iri kuri zvakadii? about 10 meters 10 meters. because ndikuti munda wangu wandiri kurima izvezvizvi handitika vakajoinana nechi saka ndinoda Saka isi 10 meters. Saka ivi muchamuda apa ichi ipoli pipe here kana muda chii? Muda kuisa chii chamuda kuisa? kana ya condition iyo ndakuisa hangu ari mapolypipe vandaifunga kwakuisa ari chii mapvc Ndo zvandikubvunza kuti kana iri poly pipe da handiti muda kuisa mushandisa drip munoshandisa masprinkler handiti because ndandikushandisa yekuti kana iri drip $90 2,000 meters. how many rows Was for 2,000. Imi mutra mabanana mutra mashoma still 800. saka tomboti cost yacho tomboisa kana pa 100 kana pa 200 Ndizvo ndinotaura kuti pamvura chaipo cost yamuno nda kuisa mvura ka hapana chiruba. Was even yabongada kuisa ichi mwada kuisa PVC. Handiti PVC yacho ndokuisa malines manga. Hamgoza mususa malines esika. Was nduti imi mwana wati zvanuta magarira ndakaita. Kana muntu ari muda kuisa 800 plants. Handiti munoshandisa 50 meters here 100 meters here kana kuti chii because kana ari ma 50 meters ka handiti it means muda chii muda 4 chii muda marose makati ma 40 it's 20 just 20 rows kuti 1 2 3 4 5 20 rows kudai dzema 50 meters 800 atogwana mabanana kana ari ma 8 atori ma 100 meters it means it's just 8 rows. Just 8 rows to 1, 2, 8 zatokwana special. Saka kumvura ndikona kuti chi kuide expense yakuti saka todi tomudzoka pa 4 years here baba no to me still 4 years yakawanda 2 years to me will be okay. It's not only bananas. Hakuna here chimwe chinhu chamunoita chinokwanisa kuitika ipapo chiri faster than bananas. But ikabhatika zvakanyanya ka but beans kanokwanisa iwe tikawo chake unokwanisa kudzita 3 kapagore. For 1 year unokwanisa kuita 3 harvest beans. 3 harvest per year kana dziri beans. Muri kusadzaira isiyaona nuwa 45 nechi izvo ndo dziri market dzinodiwa market faster. Mukaisa ka white kaya nechi kaya kanokunetsa ika kekutina kaya chinofuti kama expenses ekuprepare land yacho right ili ndo the maximum that can give you kuti mushandise land iyo to compensate you for your last 3 years. That's the maximum that you are doing do it this. But kana mai wachikwanisa kukupa mari kana if people can come in vachipa mari zvakangonaka and the other option iripo futi ndekuti kana mburi isingadi kutora mburi handiti iye mukomana kana chiti anokwanisa kushandisa land iyoyo ipapo handiti he has to commit himself kuti after every 3 months you pay him $500 iye uchishandisa land then wapedza kubhadhara uyu mari yake handiti iwe uzoshandawo mashandiro kuti uzodzosera nini kuna tete ndo imwe option ndichi iripo yekuti uyu asazvinetsi nekushandirapo handiti since iwe waratidza chi interest yekuti unokwanisa kupashanda handiti you go in there woita sei wopashanda asi issue yekubhadhara chi murimoma yatransfer kubva kuna tete yako
Zuzia. Ndo ma options alipo. So that we assist chief. Ndiye minister alipo. Sana. Yes, hello. Mama ndikukumbira. Ndikukumbira kuti sezvo mamunda wangu wamuchiti unodzoka pandisi kana kuti wamboshandisa. Kana mati wanoita for 2 years, 3 years wachirimo. Ichi wachidzora mari yavo, then wodzosera munda kwandiri. Noti pamupacho vanenge watoisawo kuti waisa mabhombi ndakuzotoona mabharana kuti vanenge wakuzvisiya zvazvavo. Pane kuti uyari ene mari yacho kuti handifuni kuti unogona kuidzosera. Noti inini akandoda kuti takutorera munhu. Tatobva kuno akandoda kuti takutorera munhu. Saka takakutorera munhu. Saka ndina chikumbiro no, it's okay. Ini ndaona hangu saka inini awa hasi munhu anenge considering age and I would suggest that I would throw this ball to you, back to you. Imba. Chinde mwite sit down na maya. Muwira na mawira. Tumshashanga si. But chanisuda don't take advantage. Yekuti nekutoka yamari yako. Iteshi nchiweke bo. Chinozotomdiyo. Chinozomubatsirawo. Iye imi masumu. Ndingadaro nekuti family ndakabva nayo 2005. Right. Akati ari pakati pevasikana ndingangoti baba ashipo inini akandiratidza Natomfuuna kuti tatoaona makakati anotaka takatoaona kubva day one. Aonani. Tinoziva kugarai pasi toda isu takuda patatosvikapo tokutoti tasvika palevel kuti akuti munda wakunoshanda munda ndiani aidosera mari yake ndozvatopera asi chatakuwedzana kuti munda uitisei munda usitengeswa asi chiziva kuti imi mese kana paine anga nei ntinji nekutengesa munda musambo initwanya mambo ndi maiwana. yes ndandinokumbira kuti dai kuri kuti in the event wangu musukuru anofuma afa munda wewe udzinyorwe pasi kuzokusara uri pamasaiti nekuti kana uyo ari kurima uyo akafuma akafa munda waenda ndio basa redu sekuru nana masaiti kuti patunzwa agreement sekuru uche oversee that agreement na masaiti kuti mwana aita agreement neuyo kuti acharima munda kuti kudzosera mari yake yawangoita sei yawangobatara asi munda after that time unozokuwa basi mugara kumhuri mwene chii ndine kopi yero but musazomumanikiziro kana muti ndiko masaiti hanotaura zita remunhu ane right yekusiyira munda wamunhu anoda izvozvoziva izvo kuti musafunga kuti kana aizi ndiko masaiti watoo wenyu anokwanisa kusiya anyora munhu wake achatora munda ngekuti ngewake. I think it works. Right, Ali, thank you. Next. Teachcatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,